Muzita ra Jesu, hallelujah. Muzita ra Jesu, hallelujah. Takamira zvataita regai ningopa ruremekedzo rwangu kuna baba namai president nenguva ine manheru ano yekushumirwa kweshoko raMwari. Tinokuremekedzai baba namai muzita raJesu, amen. Ndiremekedze zvakare baba namai deputy president bana mai Chinyemba. Ndokuremekedzai vanhu vaMwari muzita raJesu, haleluya. Ndiremekedze zvakare sekretari vedu baba vedu baba Nhira namama mai deputy mama mai Nhira muzita ramambo Jesu, haleluya. Mwari vachitiitira zvakanaka. Remekedza maovhasiya ose vari pakati pedu. Vana mai ovhasiya itirwai zvakanaka muzita raJesu. Titore hedu nzvimbo dzedu muzita raJesu, amen. Ndipe remekedzo rwangu zvakare vafundisi vose vari pano nanamai. Itirwai zvakanaka vanhu vaMwari, vavhangeri, vaparidzi nanamai. Itirwai zvakanaka muzita raJesu, haleluya. Regai nditi kereke yaMwari manheru ano, itirwai zvakanaka mambo Jesu, haleluya. Ndoda kutendawo Mwari wamasimba ose. Ndakamira pano pandakamira kudai ndine kuprovince kwandinobva, province yeHarare North, muzita raJesu, haleluya. Province yeHarare North, muzita raJesu, haleluya. Ndinokudai vanhu vaMwari manheru ano, Mwari vachikuitirai zvakanaka muzita raJesu, amen. Muprovince imomo mune sangano randinobva, sangano reGreystone Park Breakthrough Family Worship Center. Pamuri ipapo itirwai zvakanaka muzita raJesu, haleluya. Ndoda kutenda Mwari manheru ano. Ndofunga manzwa zvichitaurwa kunzi mai ovhasiya Nhamburo, but kuprovince kwedu havataure kuti ovhasiya Nhamburo, vanoti mudhara Numbers ari pano. So ndoda kungogamuchira mudhara Numbers manheru ano muzita raJesu, haleluya. Ndisati ndanyanya kuenda mberi ndongokumbira praise team mandimbirewo hymn noti ndinoshamiswa namabasa makuru anoitwa naMwari. Tigopfuura pamberi muzita raJesu, amen. Tisvike patinosimuka netsoka dzedu. Tinoshamiswa
Jesu dzaiti dzikaimbwa dzimbo dzakaimba idzi dzisingaimbirwe mahara pane zvaiitika kana mahima aimbwa pane zvaiitika zvinoitika iko zvino manheru ano mahimu manheru ana zvinobatika zvigobatika zvinoitika zvigoitika muzita raJesu. Haleluya. Regai ndikumbire muverengi weshoko wandataura naye andiverengerewo izwi raMwari kuna Acts chapter 3 pavhesi ya 1 to 10. Panga pachiparidza mushumiri wasikati lapho kuchumayela isichumayeli semini ndanga chingoti nayi Jehova bensithi mlimo nayi Mwari kodwa mlimo nayi Mwari kani mlimo wami nayi Jehova kodwa ayendawo pavhesi rangu wabehamba but ndazoti ndakagara ndikati ndo zviri kutoda Mwari izvozvo kufuna uNkulunkulu muzita raJesu. Amen. Amen. Ndichaverenga shoko raMwari kubva kuna Mabasa avapostora chapter 3 kubva pavhesi 1. Zvino Petro naJohani vakakwira kutembere nenguva yekunyengetera yepfumbamwe. Zvino mumwe murume waikamhina kubva padumbu ramai vake wakanga achitakurwa, vaimuisa zuva rimwe nerimwe pamukova wetemberi wainzi Wakanaka, kuti akumbire zvipo kune vanopinda mutembere. Iye wakati achiona Petro naJohani voda kupinda mutemberi, akakumbira kuti apiwe chipo. Zvino Petro akamutarisisa, naJohaniwo akati, titarire. Akamutarira achiti, ndichapiwa chinhu navo. Asi Petro akati, sirivheri nendarama handina, asi chandiinacho ndinokupa. Nezita raJesu weNazareta, chifamba. Akamubata ruoko rwerudyi akamusimudza. Pakarepo tsoka dzake nezviziso zvetsoka dzake zvakasimba. Akavhazuka akamira ndokufamba, ndokupinda navo mutembere. Akafamba achipembera achirumbidza Mwari. Vanhu vose vakamuona achifamba achirumbidza Mwari vakamuziva kuti ndiye waigarira zvipo pamukova wakanaka wetembere. Vakakatyamara zvikuru, vakashamiswa nezvaakaitirwa. Muzita raJesu. Haleluya. Tiomberere muverengi weshoko manheru ano muzita ramambo Jesu. Amen. Timu yamusangano wedu iri kutaura kuti arise and shine. Inowanika kubhuku raIsaya. Pandakaverengawo kuna Isaya ndakatarisa ndikaona kuti Isaya akanga ari muprofita ainzwa Mwari. Isaya
wanga ari muprofita wayeliprofeti ainzwa Mwari mangwanani wayesiza ainzwa Mwari masikati wayemuzwa emini ainzwa Mwari manheru wayemuzwa njalo zvoreva kuti pese paanga ari kusitsho ukuthi lapha ekhona aingonzwa Mwari achitaura wayesiza uNkulunkulu ekhuluma idzodzo nyasha idzodzo tinodzikumbira manheru ano siyacela ngalintambama ngatiburukire kwatiri vatendi ngalintambama tinzwe Mwari achitaura siza kwatiri uNkulunkulu ekhuluma phakathi pese kwethu patinenge tiri lapha esiyabe Mwari sikhona vagotaura nesu uNkulunkulu ekhulume lathi ukatarisa Isaya ungakhayela Isaya achiprofita eprofita akanga asingaziburitse muchiprofita wayengaziphumisi naiye kusiprofiteni aizvipinza muchiprofita wayezingenisa esiprofiteni mweya mutsvene ngatibatsire umoya ongcwele kasisize Isaya uIsaya wanga ari muprofita wayengumprofeti aiprofita zvinouya wayeprofita okubuyayo anga asingangobatwa chibatwe wayesithi but kubanjwe aitoona zvinouya wayebona okubuyayo nyasha dzekuona zvinouya sawakubona okubuyayo ngatitiburukire manheru ano awusiyehlele ngalintambama zvisati zvakuwira kungakaweni Mwari ngavakuratidze uNkulunkulu kakutshengise zvisati zvakutambudza Mwari ungakakuhlukuluzi ngavakuudze uNkulunkulu kakutshengise muzita raJesu haleluya amen Isaya uIsaya anga ari murume wayindoda aitaura naMwari owayekhuluma loJehova zvaitaura wayengakhulumi zvaitoitika wayekukhuluma pabhuku kwakusenzakala rataverenga ibhuku esilibalisileyo manheru anaya ngalintambama taverenga chirema sivale phezu chirema kwesigoga chepatemberi isigoga sethempeli chamborwa masikati sike sakhulunywa emini but Mwari kodwa ngavatibatsire uNkulunkulu kasisize mweya mutsvene ngatiitire umoya ongcwele zvakanaka kasenzele kuhle pane varume kulamadoda vaitakura murume uyu ababethwala lindoda kuva nezuva ilanga lelanga vachienda naye kutemberi besiya la ethempelini kunomukika besiyamhlalisa pagedhe rakanaka egedini vadzika babemuhlalisa pagedhe rakanaka egedini elihle gedhe rakanaka igedi lihle vadikagarwa nechirema kodwa lihlezi gedhe isigoga rakanaka igedi lihle ngauye kuno ngauye kabuye kuno ngapha kabuye gedhe ngapha ndati rakanaka igedi ngithe lihle asi rakagarwa kodwa nechirema lihlezi isigoga mazuva akawanda amalanga amaningi chirema chaienda patemberi isigogo sasihambe changa ethempelini chisingazvifambire sasingahambi bati chaitakurwa nevarume sasithwala ngamadoda muzita raJesu haleluya amen uyai nechirema icho papa buyanini lesigoga lesilapha panapa ndopandiri kuda lapha panapa yikho esimfuna ngatiuye khona panapa ngabuye lapha ndopagedhi rakanaka yikho panapa egedini elihle mai mujeti maita zvenyu mama jethu yenze kuhle mweya mutsvene ngatibatsire umoya ongcwele kasisize unogona kunge uri papozisheni yakanaka uyakwanisa ukuthi bati usegedini zvinhu elihle zvisina kumira mushe kodwa izinto zingamanga kuhle unogona uchipfeka zvakanaka uyakwanisa ukuthi ubusenza bati kuhle dzako dzisina kumira kodwa mushe into zakho zingamanga kuhle chirema chaitakurwa ichi isilima sasithwala every day chichienda nsuku pagedhi nensuku sithwala beautiful gate egedini elihle bati chaikandirwa mari kodwa pane wayeqela vaiuya kulalabo babebuya vachizokanda mari befaka imali pane vaiuya kulabo bebuya vachikanda mari befaka imali pane vaiuya kulabo bebuya kanda mari befaka imali vaienda kuchechi kuservisi babehambe echechi vakakanda mari bengafaka imali vaienda kunonamata babe siyokhonza marabhauma ababhawuma vaipfuura nepagedhe babebuya egedini vomukandira mari bephosela imali vopinda muservisi bengene kusevisi vonoshumira mwari bechumayela uNkulunkulu ndobvunza mubvunzo ngibuza mwari umbuzo wamuri kushumira uNkulunkulu asingaite munana ndimwari egedini werudzini izimanga ezinjani mapasta amapasta vaipfuura babedlula vachikanda mari jika imali maelders nemadhikoni amaeledala amadikoni vaipfuura babedlula vachikanda mari bephosa imali ivana nyakumutakura bona babemthwala vaitobhenefita babebhenefitha nekuda kwemurume uyu ngenxa yelindoda imunofunga kuti itsitsi dzawe itsitsi here kutakura chirema ichi lithi kuyizi tsitsi here kutakura lithi chirema ichi ngumusa na ukuthwala hakuna isilima tsitsi dzakadaro umusa njalo vaibhenefita naye murume uyu babebhenefitha amadoda lawo vaimutvorera mari yake babemthathela enda vanoshandisa behambe besebenzisa murume uyu akada chingwa indoda leyi
kana akada kutenga chingwa chakwalobheus engafuna uthengisa inkaka sakolobheus angasingagone kuenda kwalobheus wangenelisa ukuhamba kolobheus because chirema ngoba kana uyisilima akada sutu even isuti angasingagone kunoitenga wengayenelisa ukuyithenga nekuti chirema ngoba uyisilima vaitoya vomutakura babuya bemthwale voenda naye bebuyelelayo vodzokera naye bebuyelelayo voshandisa mari yake sebenzisa imali yakhe pane vanhu vari kubhenefita abantu ababhenefitayo ulima pane bakho vanhu vari kubhenefita benefitayo nekuda kwekutambua iwewe nezita reso hakuna benefita nekuda kwerema wangu ozivharisa nhasi vaiti vakagaragara vochitakura vouya nacho pabeautiful gate ebhedini elihle mwari ngavatiwanire nyasha unkulunkulu kasenzele ubusa vaitakura chirema babesithwa isilima hadzisitsidzo asomsalo vaisimba nemari yake babephila ngemali mweya yakhe mutsvene ngati ngcwele kasisize mweya mutsvene ngatiwanire ngcwele nyasha kasisize jehovha jehovha Jehova Jehova jehovha kudzwai Jehova thunyiswa jehovha kudzwai Jehova phakanyiswa ndati manheru anaya ngithela intamba mwari ngavatiitire nyasha unkulunkulu kasenzele ubusa onhai onhai na yebo ini yebo ndini wekugara pabeautiful gate emehlala egedini ndichikumbira mari ngicela imali ndoti nhai mwari we ngithi hayi Jehova ndirangarireiwa mwari akungikhumbule nhasi manheru ano namhlanje tarisa situation yemwana wako wakagara pagedhi rakanaka bati mwana ari kumwa musombodiya umntwana akushayi jehovha ngavaite nyasha unkulunkulu jehovha kasenzele ngavativatsire unkulunkulu asisize hei manheru ano ita nharo nesituation yako lenkani iwe ndiwe wena nguwe wekukumbira mari ocela imali hakuna zvakadaro akulento enjalo tiri kuzvivharisa manheru ano siyakuvalisa namhlanje nezita rajesu negama likajesu taikumbira mari chirema wayela imali lo mari yotorwa imali ithathwe mari yoenda kunoshandiswa ihambe iyosetshenziswa ichocho sara chiri pasame situation yona iyale ilokhu iku-same situation ndinoda kutenda mwari manheru thatha ano ubonga unkulunkulu ngalintambama pandanga ndichiuya makuseni mama ngithe ngibuya mama ekuseni ndasvika pavhuma ngifike emvuma ndangoti pfurei pamvuma ngithe ngidlule emvuma pane mapurisa angachiita roadblock ipa kula mapholisa ademe khonapho saka ndavaona ndiri kure uku mbabone ngikhatshana ndobva ndati ngathi my numbers apa humira baba mbazi la apa la iroadblock ei i-roadblock tiri kuenda kakumufaro siye emhlanganweni bva ndangomwaya malights sabe sikulaimala ndokubva vabuda ndakazvidzidziswawo ndokubva vasimudza madhiramu avo ndokuisa parod baphakamisa amakhona ndobva ndapfuura mwanasikana ndokubva ndaenda ndadlula ndihambe ndazviudza ndiri mumota ngizitshele kusemoteni ndikati every police officer ngathi umpholisa wonke akabloka road yako ozavala imgoqo nasi wakho mwaya namuhla mwaya silaye amalayithi nezita rajesu hayi faka amalayithi iwe wewe hauna chinokumisa iwewe hayi faka hauna amalayithi chinokurambidza iwewe akulo kuyalisayo uri mhepo ungumoya unopinda nepaunoda ungena ngalapho ufuna famba khona nepaunoda uyangena ngalapho ndiri mhepo singumoya handina chinondivisa handina angimiseli chinondirambidza akulo nezita kunyalisayo rajesu yegama likajesu vanga vadhaira kubhenefita babehlalela nekuda ukubhenefitha kwechirema chepatemberi ngenxa yesilima vanga vadhaira kubhenefita babehlalela ukubhenefitha uyaitozvitsvagirawo mari uyu wazidingela la bati imali vaiti nekuti takutakura babesithi ngoba tisu sikutele todya mari yacho siza kudla imali yakho bati manheru ano kodwa ngalintamba jehovha ngavatiitire ujehova nyasha kasenzela umusa zvabva zvazopinduka manje hayi sokuphendukile pita najohani upita lojohani ndokubva vauya babuya vari kuenda kutemberi baye tempelini pita najohani petro lojohani varendi kutemberi baye tempelini munguva dzekunamata ngesikhathi vauya sokukhuleka pita najohani velo ndokubva vataura nemurume bahlangana le ndoda
muzita raJesu. Haleluya. Igama likaJesu. Vakataura nemurume uyu Bahlangana ngalindo paakanga ari iye lapha ekhona. akatarisa varume ava Wakhangela amadoda. akati pamwe ndichapiwa mari, Wathi ngenzani ke? pamwe zvangu zvichaita Mwari, Umbo wami pamwe nhasi munondirangarira, pamwe izakhunjulwa. nhasi munondipawo mari, Mhlawumbe nzenze pamwe lokhu. nhasi ndinoona yakawanda. Namhla Varume vemasuta amadoda amasudu vaikanda nokanda hombe, babecabanga babemele bati bejikene. varume ava Kodwa la madoda vakataura naye bakhuluma laye. vakati sirivha Bathi silver nendarama le golide iso hatina. thina sila. Ei, silver and gold Isiliva le golide izvozvo ndezvepanyika inoyi, lokhu ngokwalapha isu phansi. hatina. Thina silakho. Muzita raJesu. Haleluya. Ngegama likaJesu. Zvikati chatinokupa, Kuthiwa sikunikeza khona, chatinokupa sikupha khona. tinokupa zita. Sikunika ibizo. Murume akati handina kutarisa zita kai, Wathi mina melelanga ibizo. handina kugarira zita, Melelanga ibizo. handisi kuda zita panekagara, Ngifuna ibizo ndiri lapho. kuda mari, Ngifuna imali. ndiri kuda mari. Ngifuna imali. Muzita raJesu. Haleluya. Ngegama likaJesu. Hana kuziva murume uyu Kazange bekwazi kuti indoda masamba atochinja. ukuthi indaba Hana siqhulile. kuziva murume uyu Kazange bekwazi kuti munana wake ukuthi isimanga uri sakhe muzita. usebizweni. Hana kuziva murume uyu Kazange bekwazi kuti kupora kwake ukuthi ukusindiswa kuri kwakhe muzita. kusebizweni. Varume vakataura naye Amadoda akhuluma laye. Siliveri nendarama handina, asi chandinacho ndinokupa nezita raJesu. Ngegama likaJesu. Simuka, Phakama. ndoda kutenda Mwari manherwana. Thanda ukuba nguNkulunkulu. Vafundiswa muri kona vakagara apa Abafundisi elibona vane zita ravainaro Balebizo abalalo. ravakarakura, Abalithweleyo. vane zita Balebizo. ravakatakura. Abalithweleyo. Zita iroro Ibizo lona lelo. ukaridaidza pananorwara Siyalibiza ngalintaphane. anorapwa nezita raJesu. Uyaphilisa ngegama Murume likaJesu. uyu Lindoda. pakanzita kupa zita Bathanga unika ibizo. akadisteba service What is the peace service? vaiparidzwa kuchifarwa Kuchunyayela but kujatshulwa. akadisteba What service is the peace service? ukapiwa zita Ukuwanikwa ibizo. zvemutupo Lo mbono zvinoshaya kuyaswela ukapiwa imisebenzi. zita Unganikwa ibizo. zvekwaunogara Lapho ohlala khona. zvinoshaya basa Kuyaswela imisebenzi. ukapiwa zita Unganikwa ibizo. zvenzara yekuba kwenyu Yendlala yakhile. zvinoshaya basa Uyaswela imamandla. ukapiwa zita Unganikeza ibizo. kana uchirwara Ungathi ugula. unopora Uyaphola. unorapwa Uyalatshwa. unopora Uyaphola. murume uyu Lindoda. haimbe masongo mamwe atinoimba Kahlabela ingoma esizihlabelayo. asimwa kudai naMwari Esephakanyiswe nguNkulunkulu kanje. imba kuti kana Jehovha wavhura masuo Ehlabela zona lezo. iyo songo hayiite manje Yona le yayenza. haagone kuimba kuti kana Jehovha Kakwanisa Wavula ukuthi amasuo. nxa uJehova esevula amasango hayiite ayenzi. zvaitirwa Ngalokho akwenzele khona. zvinoenderana nemahimu Kwenzela kuhambelana ari namahimu. kushamisika Uyamangala. pakuzvarwa kwangu Uzalwa handina kanje. kumbofamba Azange ngihambe. but nhasi Kodwa namhlanje zvandapiwa zita nginikwe ibizo. zinoa kwazvo ishena maba, Namabasa makuru, iwo akaitiwa newe, ishe ose anorubiza, aiwa ukuru wenyu, Mwari wenu unoshamisa, aiona ukuru hwaMwari waitwa mumakumbo ake ukuru wenyu aiona ukuru hwaMwari wakutamira nezita raJesu Ngegama likaJesu. nezita raJesu Ngegama likaJesu. paakapiwa zita Anikeza ibizo. akapinda mutemberi Ethempelini. manga makazara vairumbidza Igcwele ababedumisa. akaimba rwiyo Wahlabela ingoma. hakuna zita Akula gama. hakuna zita Akula gama. hakuna zita Akula gama. kuna zita sera Jesu kana nokudenga yenga kuna rimwe
vamutakura abadubekayo vachiuya naye kuzodya mari bebuya yake ukuzokudla imali bati zakhe paakangopiwa nikeza ibizo zoreva kuti uyabroka kusho ukuthi losebroki ukaverenga izwi remwari ungabali ibhayibhili izwi rine rimwe laNkulunkulu vhesi rinotaura lila lapho kukhulunywa kuti khona nguruve dzakaenda mumvura ukuthi ingulube pane vamwe vakabroka kulabanye babroka asi manheru ano namhlantambama mamwe makambani ari kuzobroka abathakathi nasi manheru ano namhlantambama vamwe ana mbuya vari kuzobroka abafanele vari ukubroka kuzoita nzara kuzaba lendlala vanga vajaira kubhenefita beyekela nekuda ukubhenefita kwesituation yako iwewe vanga vajaira kubhenefita beyekela ukubhenefita nemamiriro akaita zvinhu kwauri ngokwenza izinto but nhasi kodwa namhlanje nezita rajesu ngegama likaJesu vari kuzobroka bazabroka takatarisa bekhangele muzita rajesu amen muzita rajesu amen pane vanga vajaira kulala abathe bejwayele kukutakura ukumthwala kukuendesa kumsangano behambise but emhlanganweni after this conference bakuthwele this uri conference kuzouya neyako uzabuya leyakho after this conference this uri conference kuzouya neyako uzabuya leyakho pane vanga vajaira base kuti bejwayele ana maningi ndimusingaende kumabasa onazibana lihambe matoilese emsebenzini pachechi ana kugezwa after livagezisa this after conference this conference ndiyo uchabhadhara mari iyoyo enobhadala imali nekuti yonaleyo mwari vanenge vaitanana ngoba uNkulunkulu nezita rajesu ngegama likaJesu mwari ndimwari weminana uNkulunkulu wamandla wonke anosimudza marombe uyaphakamisa asi agadzika pazvigaro nemachinda bvunza mefibhosheti buza uMefibhosheti akasimudzwa namwari waphakanyiswa nguNkulunkulu akagadzikwa pachigaro wahlaliswa esihlalweni naiwe mefibhosheti hawu regera Mefibhosheti kukanganwa ungakhohlwa kuti une makumbo akaremara ukuthi ugogekile ndoga wagadzikwa patebhuru yikho ufake etafuleni pagara madzimambo lapho kuhlezi chiregera kufijita fijita uripa yekela ukufijita nekuti makumbo anozoonekwa ngoba inyawo zizabonakala uyu ngiyamthanda uNkulunkulu anofukidzira marombe okuvalela ndinomune vari uyu ngiyamthanda uNkulunkulu anotipfekedza sigqokisa muzita rajesu ngegama haleluya likaJesu muzita rajesu ngegama haleluya likaJesu mwari ngavatiitire uNkulunkulu zvakanaka kasenzele kuhle pavakataura kuti titarise bekhuluma la besithi sikhangele anga ane choice murume uyu wayesele choice yekuregera kuvatarisa ukuyekela but ukukhangela ndine mubvunzo kodwa lo mbuzo nemurume aimutakura ungendoda yayimthwala aitadza here wayehluleka na kungomutakura umthwala oenda naye kumba kwapita ehambela endlini angonoti kaPeter pita ndauya rina ethi matiraimuna Petro apore sembuyile but anofara nekuda kwekuramba uri musituation uyajabula uyala ndosaka airamba kusituation achimutakura yikho ayiyale mthwala hakuna anofarira kusimuka kwako akulo jabula hakuna anofarira kusimuka akulo kwako jabula ukuthi manheru anhasi manheru anhasi simuka nezita rajesu ngegama likaJesu ari pano mwari ukhona lapha ari pano jehovha ukhona lapha uJehova anosimudza marombe uyaphakamisa abampofu achiabvisa pazvigaro ebafaka esihlalweni nemachinda ebahlalisa lamakhosi pakapinda murume uyu temberi okwangena khona indoda lethempeli pakapinda muchechu kamange echechi soti ane rwiyo rwaakaimba ngiyakholwa kule ngoma ayihlabelayo rakanaka iro zuva randakatenda kunashe moyo wangu fara utsava vataurire ranaka rakanaka iro zuva wakandidzidzisa kurinda nokuteura rakanaka wasekwa zvakwana usukhalile sokwanele wasekwa zvakwana sokwenele pamusangano uno kulumhlangano nomo kusekwa awusahlekwa futhi pamusangano uno kulumhlangano nomo kunyadziswa ita kuna jehovha wathi kuJehova bvisa imoya wekunyadziswa khipha imoya bvisa wokunyanyiswa imoya wekunyadziswa khipha umoya wokuyanyiswa mwari vanozviita uNkulunkulu yakwenza mwari vanozviita uNkulunkulu yakwenza rakanaka iro zuva lihlelelo lalo randakatenda kumurume lapho anonzi ngakholwa jesu khona kuJehova
Jehova present situation yakho i-present situation ayifanele ukuthathisa kusimuka mamiriro akaita zvinhu muupenyu hwako izinto ukuthi afanele ukuthathisa kusimuka awungeke uyenelise pane moya yekumusha kule moya yagini isingale kuti usimuke engafuni ukuthi ati uphame nhasi unoiramba kodwa namhla nezita rajesu ngegama likajesu banana tete kulabo athi vasingale kuti usimuke abangafuni ukuthi uphakame bati nhasi kodwa namhlanje nhasi namhlanje zviri kuda iwewe ngitsho wena hausitombola neighbor wako angitsho uneighbor izvi wakho hasi kuda pasta wako izvi ngithi ngokwakho zviri kuda iwewe wena tarisa vatitarisa khangela gamuchira zita ngiyamukela ibizo gamuchira zita ngiyamukela ibizo irori zita iri leli bizo rakashandiswa nemumwe murume lasetshenziswa ngenye indoda atarisana nagoriati esekhayelane lo Goliath atarisana nagoriati esekhayelane lo Goliath akati unouya kwandiri wathi uyabuya kimi neminondo unouya kwandiri uyabuya kimi nemaweapons ekurwa ngama-weapons okuba bati inini manje kodwa mina ndinouya kwauri ngibuya kuwe ndakatakura zita ngithwele ibizo ndakatakura zita ngithwele ibizo ndine zita ngilegama rinosimudza marombe eliphakamisa zita abampofu rajehovha ibizo likajehova rauri kushora olisonayo ndorandiri kuya naro kwauri yile mbuya lalo manheru ano takura ngalintambama zita rajehovha thwala ibizo takura likajehova zita thwala rajehovha ibizo takura likajehova zita thwala rajehovha ibizo likajehova enda nezita hamba rajehovha lebizo enda likajehova nezita hamba rajehovha lebizo likajehova enda naro kusituation yako hamba lalo kusituation enda yakho naro kune mwana akastika hamba lalo ongosvika woti enostikile nezita rajesu uthi ngebizo likajesu irori zita iri leli bizo rinoshandura mamiriro ezvinhu liyaguqula umumo kune vari kumusha kwako kulabasekhaya vakarovera fodya pasi abafaka igwayi vakati phansi amai joyi bathi lo havana zvavanoita akula abazakwenza amai joyi unajoyi havasimuke kaphakami but chiita nharo manheru ano ngoba le nkani lintambama zvinototi nharo vasikana kufuna inkani zvinotongoda nharo vana amai kufuna inkani zvekusimuka zvinoda nharo okokuphakama kufuna because pane inkani zvinodhonzera pasi kuti usasimuke uyakudonsela phansi ukuthi ungaphakami ari mutemberi murume uyu usethempelini lindoda vachiparidza vanoparidza bechumayela bachumayelayo vachishumira vanoshumira bechumayela bachumayelayo akaimba rwiyo wahlabela ingoma akaimba rwiyo wahlabela ingoma akati ndiye jesu zvoshamisa ndiye mambo wekudenga Fuka mawari mutuni zindimwari ndiye Jesu anoshamisa ndiye mambo hakuna mumwe wakafanana naye ukapfugama kuzita iroriri ungabiza ibizo rinokuitira munana liyakwenzela izimanga ukapfugama kuzita iroriri guqa ebizweni rinokuitira mashura liyakwenzela pane okumangalisayo chirema kulesilima chaigara esasihlala pabhetsaida eBethsaida 38 years kwe-30 years chiripo ekhona kana mwari afunga kukusimudza uNkulunkulu hatarise background yako khangela kana i-background mwari yakho afunga kukusimudza uNkulunkulu angacabanga hatarise kwaunogara khangeli lapho ohlala khona vakangosvika paari bafika kuye jesu vakati simuka ujesu wathi phakama vakati takura nguo dzako wathi thwala ingubo zakho chakataurwa najesu papa paakati takura nhoo dzake thwala ingubo zakho aitira kuti vana vava vachazotevera wayicanda abantwana varege kupfuura nemusituation iyoyi bakayela ukudlula kule hama situation dzako dzichatevera izihlobo zakho zirege kupfuura nemusituation ziyekela iyoyi ku situation yona le muzita rajesu haleluya amen ndiye jesu zoramisa nguye ujesu uzomangalisayo anoenda nesu kwese kwese uhamba lathi indawo zonke muzita rajesu amen ngegama likajesu ivava
praise and worship abe-praise and worship laba vakazomboimba rumwe rwiyo vahlabela enye ingoma vakabata mamaiki avo bebamba amamaiki vakati abo kana zita renyu bathi nxa radanwa ibizo lakho selibizwa hamutisiye takadaro awusitshiye kana sinjalo zita renyu rikadaidzwa ibizo lakho libizwa hamutisiye takadaro awusitshiye sinjalo manheru anodaidza zita rajehovha abizi ibizo manheru anodaidza zita rajehovha abizi ibizo likaJehova rinoshandura mamiriro ezvinhu liyaguqula umumo muzita rajesu amen amen david ari kumakwai uDavid eselusa vakatokanganwa bemkhohliwe kuti kune umwe mwana ari kumakwai ukuthi kulomnye umntwana oyelusayo ndokubva vatobvunzwa babuzwa zvikanzi vapera here vana kwathiwa sebephelile na abantwana muzita rajesu amen amen akaenda nagona mombe samueri wahamba aitarisa wathakangela ndokuona vakapfeka sutu wabona begqoka akati ava isuti ndo vanofita ava wabe silaba ava ndo afitwa vari right wathi ava laba ba right izvi nyaya yacho ngathi haisiye vemasutu ayisoyaba nyaya masuti yacho indaba haisiye yakhona vematai ayisoba yamathayi ndokubva atarisa wabekhangela ndokuona vekureba ava wabona abade laba akati ava wathi abade ndo laba vane zvinhu kava yiba ndo balezinto vanofitwa kava abafithwayo vane maletesti abalamalethe nyaya yacho indaba haisiye yakhona kufitwa ayisoye ufithwa denga rakazviramba izulu denga layala rakazviramba izulu layala zvekutarisa mumhu denga rakazviramba izulu layala zvekutarisa chiso denga rakazviramba izulu layala muzita rajesu haleluya amen muzita rajesu haleluya amen iyeyu david uyu lo ari uDavid kumakwai oyelusayo akamarwa nemagwevi edletshiwe kumakwai ngamadonki ivavava bona laba vaitofista vari kumba babefista besendlini vachidya besidla ndokubva vatonzi hatisi kuzodya kwathiwa soze sidle kusvikira ari kumakwai yena lo Auya. ezebuye nekuti ndiye ari kudiwa najehovha uyofunwa nguJehova mapurogiramu achamiswa amaprogramu kusvikira wasvika waze wafika mapurogiramu achamiswa amaprogramu amiswa hausi kundinzwa iwewe awuyizwa wena purogiramu dzavo dzichamiswa amaprogramu kusvikira abazomiswa iwewe wasvika bemelele wena muzita rajesu amen amen vakazomutsvaga david bamdinga uDavid nekumarwa kwake ikokoko lokudletshwa kwakhe nendove yanga iri paari lobulongo zvese babuye zvanga zviri paari konke kwakukuye izvi mwari kodwa uNkulunkulu havana inechiya yekunze ngayandaba ledonga izvi yaphansi mwari uNkulunkulu vanotarisa pamwoyo ukhangela inhliziyo ndokubva vazodza david wamgcoba uDavid david azodzwa seqotshiwe dai ndanga ndiri namai joy sebehambe dai kumayijoni ndanga ndiri nemai ngabe namba yimi umama unamba ndakazodzwa siyoni ngeke ngangigcotshelelo lana kufunga kwenyu imimi ukucabanga kwenu zvaimira mushere vasikana kwakuza kuma kuhle dai yini ndirini ndakazodzwa hangu ngabe musiyoni yimi engangigcotshiwe but david kodwa uDavid akadzokera kumakwai wabuyela wayelusa sei akadzokera kumakwai indaba wabuyela akanga asati apedza kudzidza wayengakaqeda ukufunda ainodzidza kurwa ari kumakwai wayefundela ukulwa dzimwe hondo dzedu ezinye hadzidi iziphi zethu kudzidziswa kurwa nemumwe azifuna ukufundisa unotodzidza wega mele uzifundele wedwa unotodzidza mele wega ufunde wedwa hayi kaka hayibo dzekumusha kwenyu hadzidi kudzidziswa akufuna ukufundisa utodzidzidza wega mele ufunde wedwa muzita rajesu amen amen david asangana nagoriyati uDavid sehlanganele uGoliath akamupupurira wamfakazela akataura kusituation wakhuluma akati kusituation unouya kwandiri ubuya kimi manheru ano kuwe patichazonamata ngela intambama ndoda kuti sizakhuleka uadrese situation yako ufuna wega uaddresse isituation utaure yakho kusituation yako wega ukhulume kusituation yakho uti wedwa mwari kana zita renyu radaidzwa uNkulunkulu nxa ibizo hamusi kuzotisiya takada jehovha awusunjinye njalo chinjai mamiriro ezvinhu kunkula ukuthi chinjai zvazvakaita jehovha kunkula ukuthi kumi njani muzita rajesu haleluya igama likaJesu mwari ngavatiitire zvakanaka uNkulunkulu asenzele mwari ngavatirangarire uNkulunkulu asikhumbule chero vakaenda kwavanoenda bengaze behamba nekuda kwezita rako behamba lebizo chero lakho vakamborovera fodya pasi bengaze nekuda kwezita rako bekhuluma ibizo iwewe une zita wena ulebizo riri pamusoro pemazita ose amabizo wonke usambotya
ungesabi usambodedera ungaqhuqi nekuthi unezitha ngoba ulebizo lili phamzoro eliphezulu phemasitha kwamabizo ose kwamabizo wonke mwari wamasimba ose uNkulunkulu somandla vatiyitile zvakanaka aliyenzele kuhle patiri kubva pamsangano uno sisuka kulomhlangano tizive kuti tine zita siza ukuthi riri silebizo pamusoro pemazita ose eliphezulu kwamabizo wonke nyaya yekusimuka iyi indaba yokuphakama hatisi kumbonegosheta kuti asinegoshiyeti nhayi wesimuka ukuthi hayiphakama because it's a command ngoba yikhomandi yakatopiwa eyanikezwayo vakazviona napita bakubona uPeter vakati uyu munhu uyu besithi lo haasi muntu kuzosimuka uyu kaphakama tikasamusimudza isusu ngasingayekela zvinopa ukuphakamisa musangano uno ngoba kubva musi wethursday kusuka ngeThursday kusvikira manheru ana kuze kube uri lintambama kungonzi simuka ulokuthi waphakama ndonyaya yacho chete indaba hapana zvimwe indaba kunzeka ikhona kuti simuka kuthi waphakama saka ndoda kuti usimuke manheru ngifuna ana uphakame praise ngalintambama ndoship vauye vatiimbire abedumiso bebuye ini phambili ndonyaya kufarira mahimu zvangu besihlabelela amayimu kuimbirwa himu sihlabelela iyimu inoreva chinhu inondiitira zvakanaka toimbirwa himu sihlabelela iyimu iwewe osimuka wena uphakame musituation yako situation yakho otaura ukhulume kusituation yako ku-situation yakho ozviudza uzitshele kuti ndichibva pano ukuthi ngisuka lapha zvangu zvaita okwami sekwenzile muzita rajesu ngegama likajesu haleluya amen amen Mwari muri zuva redu rinopenya asimweya ukaone vaunoso vambanavo doimba Mwari muri nowo yedu aiwa titite dzose dzinokundwa ndemi dzigouya yekufara doimba munotipa konitsenyi aiwa munotipa munopa vanonamata mwariwe munopa makongode ngoni dziri kutaurwa rwiyo rworwimbo idzozi ngoni idzozi hadzi dzinopiwa vanonamata ngoni dzinopiwa vanonamata makomborero dzinopiwa vanonamata piwa makomborero manheru ano ngapiwe kwauri nekuti unonamata vanofunga kuti vanodiswa nevidzi vanodiswa nevidzi arumbidzwe toimbamba pana imwe situation iri kuda iwe manheru ano iyo yama komborero varipo sava aivo vanofunga kuti vanodiswa nevidzi kuti vanodiswa nevidzi vanodiswa namata manheru ano namata kuna jehova uti mwari situation yangu jehova hairi kuda mumwe munhu situation yangu mwari iri kuda imimi jehova ndisimudze mwari ndisimudzei jehova mwari vanokusimudza mwari nokusimudza Hallelujah.
vati ndisu Yibathi yithi. tiri musituation Esiku-situation. ndisu Yithi. tine problem Esile-problem. tikasasimuka Sibekele ukuphakama. hapana Akukho okwenzakalayo. tikasasimuka Sibekele ukuphakama. hapana chinochinja Akukho okutshintshayo. vakabatirana Babaphelana. vakati nekupera mambo ngatisimuke tianze Phakame sihambe. situation yako Situation iri kuda yakho. kuti usimuke Ifuna uphakame. iri kuda kuti usimuke Ifuna uphakame. manheru ano Lona intambama. simukira situation yako Phakamela ibizo lakho. simukira lembudziko rako Phakamela lithi- Nezita raJesu. Ngegama likaJesu. iti mwari Wathi uNkulunkulu. zvangu kana ndisina kusimuka zvangu kana ndisina Nxa kusimuka ngingasaphakamanga zvangu ngokwami. kana ndisina kusimuka Nxa ngingaphakamanga. ndinoramba ndiri musituation Ngizayala nginjalo. ndisimudzei jehova Ngiphakamise Jehova. ndisimudzei mwari Ngiphakamise Jehova. vanokusimudza Ngiphakamise. haunambotanga wakadai iwewe Ngakuphakamisa bati njalo pane njalo. nyasha uNkulunkulu pane wamusa. nyasha Kulo musa tiri uJehova. pamsangano uno Lapha emhlanganweni. ngatikusimudze Akakuphakamise. ndiende newe Umusa uhambe nawe. ngatifambe newe Umusa uhambe nawe. nyasha idzodzo Umusa unalowo. ngatifambe newe Awuhambe nawe. nyasha idzodzo Umusa unalowo. ngadziende newe Awuhambe nawe. hadzi nyasha idzodzi Umusa unalowo. dzinoleva nemisodzi pamatama Zifuna abakhalayo. nyasha idzodzi Umusa unalowo. dzinona vakamborambwa Abafuna nyasha abakhalayo. idzodzidzi Umusa unalowo. dzinona vari kuchema Ifuna abakhalayo. mwari ngavatipe nyasha uNkulunkulu kasinikeze mwari umusa. ngavatipe nyasha uNkulunkulu kasinikeze dururai umusa. nyasha mwari uNkulunkulu kathela dururai umusa nyasha wakhe. manheru ano Kathela umusa wakhe dururai uNkulunkulu. nyasha dzenyu Kathulula jehova umusa. nezita rajesu Igama likaJesu. nezita rajesu Igama likaJesu. kana ukatadza kunamata Ungehluleka ukukhuleka. kana ukazotadza kunamata Ungehluleka ukukhuleka. ingotaura zita rajehova Ungakhuluma ibizo ingotaura likaJehova. zita rajehova Khuluma ibizo likaJehova. ingotaura zita Khuluma jehova ibizo likaJehova. ingoti nezita Wathi rajesu ngegama likaJesu. nezita rajesu Ngegama likaJesu. nezita rajesu Ngegama likaJesu. zvinoita Uyayenza. zvinoita Uyayenza. muzita rajesu Ngegama wenazareta likaJesu. muzita rajesu wenazareta Hallelujah. vamwe tatarisirwa pasi kwenguva yakareba Hallelujah. Hallelujah. vamwe tasekwa kwenguva yakareba vamwe tarwadziwa kwenguva yakareba basi nhasi mwari dururai nyasha basi nhasi mwari dururai nyasha mwari nditakureiwo unonzwa shoko ramwari richiti jehova vanotitakura pamapapiro vanotitakura pamapapiro nhasi takurwa nhasi takurwa takurwa najehova pamapapiro segondo nhasi takurwa namwari takurwa najehova muzita ramambo jesu mwari ngavatitakure mwari ngavatitakure mwari ngavatitakure nezita rajesu wenazareta mwari ngavatitakure pauri ipapo uchaimba rwiyo uzahlabela ingoma pauri ipapo uchafara kana mwari vasangana newe nxa uNkulunkulu uchafara kana uzathaba mwari vasangana newe uNkulunkulu engahlangana sangana nawe namwari manheru ano ngithwala sangana nguJehova najehova manheru hlangana ano laye ngalintambama vanhu vakanga vari mukereke abantu babesethempelini vakabvunzana bvunzana babuzana buzana haasiri yero ayisuye yini lo haasiri yero ayisuye yini lo anga akaremara u okade eyisilima haasiri yero ayisuye yini lo wataipa mari pamukova esasimnyama haasiri yero ayisuye yini lo wataikandira makoinzi pamukova esasimnika amacoins vanhu vachabvunzana abantu asa bazabuzana musangano uno uzuvela vanhu vachabvunzana abantu bazabuzana havasiriwo here mai ava ayisuye yini mama havasiriwo here mai vai ayisuye yini mama havasiriwo here baba vai ayisuye yini mama lo kana mwari yakurangarira uNkulunkulu engakukhumbula kurangarirwa namwari ukukhunjulwa uNkulunkulu zvatoringana kuyabe sekuphelile varangarirwa kwakho. nevanhu ungakhunjulwa ngabantu mukabudirira akuphumelele vanorwadziwa bezwa but ubuhlungu ukarangarirwa namwari kodwa ungakhunjulwa zvako nguJehova zvaringana okwakho ndakainditi mapresident siyacela umama yaye nitore umongameli. mukana uno muzita umama rajesu ebuye ngegama haleluya likaJesu haleluya amen chinyarara moyo wangu Yesu ndiye mwa chinyarara moyo wangu chinyarara
Yesu ndiye mwari, ndiye mwari. Ziro zote ziri pasi zakatikwa naye, zakatikwa naye. Ndakumbira uya ichezo kani ziri pano uya imwari we unyanati uya ziri pano mwari yehude ndakumbira uya ichezo kani ziri pano mwari unyanati uya maneno anotanana mwari yehude uya imwari we chinyarara moyo wangu, chinyarara moyo wangu. Yesu ndiye mwari wedu, ndiye mwari. Kuja kwake kwakanaka, kuja kwake kwakanaka. Kakuitwe naye mwari, kakuitwe takasimutsa mazwi kunama. Yesu maneno ano mwari unyanati uyawo takumbira mwari we yehude uyaitso uyaikristo Sona isimbo yenyu babe Maneruano krizwe Makana kamari Regerai tikumbire va deputy president. Mana deputy Baba president. Chinemba vapiwe Mike vanamate. Ubaba ushaniwe zimike Vatitenda athandaza. Mwari nekuda kwemushumiri. Ebonga izwi lantambama. Atimudze maoko edu pamberi paJehovha. Ndinokutendai mutsvene ndinokudzai manheru ano. Tanzwa izwi renyu. Varanda venyu vakasvika vakati sirivheri nendarama hatina, asi chatinacho nezita raJesu simuka upfambe. Nemanheru ano baba murandakadzi wenyu wataura izwi renyu. Randiri kutenda kuti vanhu vari pano hazvirambe zvakadaro. Hazvirambe zvakadaro. Hazvirambe zvakadaro. Kana tadaidza zita iri baba zvinoshanduka. Waitirwa nyasha manheru ano. Warangarirwa manheru ano. Wabatwa manheru ano. Situation iyo yatoshanduka manheru ano. Nekuti tataura zita riri pamusoro pemazita ose. Manheru anotenda Mwari, manheru anotenda Mwari. Waitirwa zvakanaka, tenda Mwari. Watenderwa nyasha, tenda Mwari. Hazvirambe zvakadaro. Namwari wandimire pamberi pake, warangarirwa manheru ano. Ndanamata baba nokutenda. Nekuti shoko renyu rinoti kana mamira pakunamata, tendai mugova nazvo. Tatova nazvo.
tatova nazvo muzita raJesu weNazareta. Amen.